but nice game unochita ziwe azonya zono ndauya wakuswera uchikontenya kuteba chilaptop chako boyera unochitiitire wangu nongoziva kuti maproject anenge akawanda saka techidamboita kutaipa chimboona kuti madetails ari kufamba sei. Ya madetails apo iwe mfanira uri fako vunzwa uri mboko uri duzvi. Nike makutonituka zviri adhati kondanyatsoita sei kwene. Vutseko seitongosikaziyewo ndakakuzoti heka chimoko changu ndudze zvachiri kuita iwe wakuheka wakutora namba wakuchinyenga bohera unochitiitire. Wangu zvakutotaura kuti it's your criminal case ina nambobvira ndamunyengeni ndangomuheka namba ndakuda kusendera mameseji ake nimufesi wake chete ndozvayangoitika chete iwe wakutonditi ye bla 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 chakata usadare iwewe. Kune iwewe paipa ndedotongokutesta chete foni yake ndinayo saka iwe pawakaheka zvese zvawaitaura ka ndinaipindura paipaya ukufunga kuti ndiye here ipapo. Wona wangu ikombiyuta yaitaipa handizirini ndandakaisa inonzi microbus yekuti mukombiyuta mangu mune heke ndaona muchitaipa muchiisenda mameseji wayo. Fuck off man wadotowanda nezvemawedzi zvausingazivi unozoti microbus unoreve here iwe unoziya manje ndakaita sainzi kena undiudze zvese izvozvo zvinofanira zvako zvoda kuwanda nemawedzi ausingaziye zvapera nasidamba kumamiswa. Wangu usati wanimamisa mira ndizona boys kune season ratukurova maziya this season is full and full of information love romantic in the absence of maziya munongoita se munongosubscribe moita se mulike moshare something mozongoona season maziya po season rari kutaurira moto magetsi akanzi gripapapa tina King Brian Skits anenge achingotaurawo maanteletecho pano pa KB Tunes maziya inonzi zim category maziya tiborachi mamovie mzima maziya mongodinakiroga maboys